Nyika yose inoziva kuti sei kino Chivhayo anozikamwa kuti aiwa his brother in friend vakabatwa munyika yeSouth Africa aiwa vachiaccuswa kuti vakanga vasmagula aiwa gold rakanga riri worth US dollars anosvika 3 million. Panapa toona kuti vanhu vanoshamisika vachinzwa nhau yekuriliziwa kwavo. Vanhu vanyatsa kudhirawa maquestions vakati chii chinyatsa kuita vakomana ava vashayirwe mhaka. Sambe namashoko anobuda nyorwa panapa aiwa nawakomana wekozwa anoti subscribe like turn on the bell icon. Timida paendo yekozwa vakomana muzara vanasambuda nyora chiti attention Southern African authorities. The person calling himself Chivhayo, we are reliably informed that the two Chivhayo brothers were arrested last week. We released a day after their arrest. Every Zimbabwean would want to know the condition of their release. Anoposta some pictures mchiona the wikino Chivhayo brother muri kuona une friend yake mchiona nema minerals amuna gold ayo avakabata ari kunzi ari worth around 3 million US dollars avakabatiwa nawo vachinzi they've smuggled those minerals. Panapa vanhu vanoshamisika vachinzwa kuti vakomana ava vanoriliziwa. Vanhu vanoshiya kuti why is it variliziwa. Vanhu vanogozva kuti vanotongwa nhau dzana Chivhayo vanenge vatongoziva nhau dzemadeals dzematenda nhau dzemaaudio zvekulika-lika. Vanhu vanotongoziva nhau dzacho kuti aiwa hadzisi pachena hadzonyanyisa kuti tasa. Everyone ari kutori interested kuda kuziva kuti why is it with South Africa they've released this guy anonzi Chivhayo nefriend yake. Imbotidze mafunguro enyu munokudii pamusoro pechitiko ichi. Penda comment section medu kudze mafunguro enyu. Musama subscribe or like, turn on the bell icon.